Varumeteerera mashoko aMwari. Atitaure zvinhu zvevanhu kana maungano dzevanhu haakura hurumende. Panotoparidza Kristu akarohwa pamuchinjikwa. Saka satiparidze muchinjikwa. Kutogadzira chimuchinjikwa chinoita muhuro wahozarozha. Hatiparidze muchinjikwa. Tinoparidza Kristu akarohwa pamuchinjikwa. Amen. Amen. Yes. Kuti mupiwe ruponeso. Hanzi munochengetwa nesimba raMwari guru nekutenda. Kuti mupiwe ruponeso. Izwa. Kuti mupiwe ruponeso. Kwete kuti mupiwe mari. Kuti mupiwe ruponeso. Akomana. Haisi nyaya yemotikari nemichadzo. Inyaya yeruponeso. Wakatendekera mutano? Sorry. Ukazikama and receive. Ukazikama and receive what? Receive ako. Ukatira kupinda manje. Receive ako. Vakurangara kuti mazuva ano vanhu vaigara kumawachirora nekurohwa. Bati vaisanga akarohwa hapana kana akasevhaivha pamvura paya. Kana masetiketi emuchadzo haana kuwanikwa. Vakasevhaivha nowa nemhuri yake nekuti vakanga vakarurama. Kwete kuti vanga vakachata. Hallelujah. Ruponeso rwakagadzirirwa imwe. Ruponeso rwakagadzirirwa kare. Kuti ruratidzwe nenguva yokupedzisira. Hallelujah. Amen. Saka ndiye Jesu ari kuna Paulo akazikanwa kare. Denga nenyika sasavambwa. Asi akazoratidzwa kwakuru panguva yokupedzisira. Ruponeso rwakapita. Jesus Christ. Saka ari kunzi umutumidze zita rokuti Jesu kana azvarwa. Nokuti ndiye achaponesa. Vanhu vakabazivawo. Ndoruponeso. Amen. Noti muranda wenyu ngachienda. Simeon. Nokuti. Hanzi muranda wenyu ngachienda ake. Nerugare. Akabata Jesu muoko kulega chete. Nokuti meso angu aona ruponeso rwenyu rwandakabata muoko. Hey. Amen. Hallelujah. Hey. Makaberekwa nekuti mupiwe ruponeso. Rwakagara rwakagadzirwa kare. Tenda nenyika sazvabva. Kuti ruratidzwe nenguva yekupedzera. Iyo yamunofarira zvikuru. Aiwe, hanzi tarirei munoifarira zvikuru. Kunyange iye zvino. Kana muchifanira. Kana zvichifanira. Muchichemedzwa. Muchichemedzwa nemivatuku nemidzo mizhinji. Saka ichosvara mijeka uye hatityo. Nokuti akazvifara kana muchiwira mumidzo mizhinji. Koza kundezvekura. Liki. Amen. Yes. Kuti kuitwa kwokutenga kwenyu, the test of your faith, which is so precious. Kupfuura ndarama. Kupfuura bvonzi rakapurifaiwa. Yes. Kunyange ichibva nomoto. Saka faith yedu isusu inokosha kudarika mari. Saka iwe kana nemari ndikana nefaith handikuverenga. Ndine chinokosha kudarika saunacho. Iwe kana mota Lamborghini ndine faith handikuverenga. Ndine chinokosha kudarika saunacho. Ukaita migodhi yegolide ndine faith handikuverenga. Ndine chinokosha kudarika saunacho. Hallelujah. Amen. Nokuti zvonda zvedu zvinopera. Varumeteerera shoko raMwari. Amen. Yes. Kunyange inoitwa nemoto. Kunyange gotsi rikambopurifaiwa blast furnace. Kuwanika asinopera. Kuwanika kuchibereka kurumba. Kuitwa kutenda kwenyu kwakoniko kuchibereka kurumbidzwa. Nokubwinya. Nokubwinya. Nokukuzwa. Pakuonekwa kwasho wedu Jesu Kristu. Iye wamunoda izwa. Kunyange musina kumuona. Uya hatiwene kuti vanhu vakamuona. Hallelujah. Iye wamunoda kunyange musina kumuona. Yes. Iye wamunotenda kwaari. Kunyange musina muoni zvino. Nokuti Paulo anoti pakupedzisira akazviedza kwandiri. Ndopaanopeera kuonekwa. Kunokwa hachaonekwa. Akuta kudzikwa. Saka uchienda kuna ine kudii? Nekuzwa kuna ine? Shoko raMwari muna nani? Nani chaanodii? Haatine mukwereti. Hallelujah. Amen.
Aise. Mashoko andataura yakanyorwa. Amen. Romans chapter 10 verse number 10. Imboto. Vari makataura sokoro mari vakapedza. Hamuna zvekutaurwa nevari mari kumazona. Amen. Romans chapter 10 verse number 10. Yeah. Nokuti unotenda namwoyo. Anotenda nemwoyo. Tokururamiswa. Unopupura nomuromo. That is seeking first the kingdom of God and his righteousness. Yes. Saka Paul akuratidza kuti righteousness inowanikwa after munhu atenda nemwoyo. Yes. Oruramiswa. Yes. Wawana righteousness of God. Amen. Yes. Also I have to seek it. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Unopupura nomuromo. Anopupura nemuromo. Nokuponeswa. Nokuti rugwaro runo. Nina nunotenda paari anganyadzisa. Takadzidza chinonzi rugwaro. Jesus. Chapter 3 Galatians verse number 8. Ichuti nerugwaro zvarwakaziva zvirimberi rwakaparidza ivhangeri kare kuna Abhurahama iro rugwaro ruchiti marudzi ose acharopafadzwa mauri. Ndobva tatsvaga kuti Pauro anorei. Vakaenda pana Genesis chapter 22 verse number 18. Ndobva tanzwa Mwari vachiti kuna Abhurahama marudzi ose acharopafadzwa mauri. Iye ari kunzi naPauro rugwaro rwakaparidza ivhangeri kare kuna Abhurahama. Saka Kristu Jesu rugwaro. Amen. Hallelujah. Nokuti rugwaro runo. Ani anotenda paari haanganyadzisi. Hallelujah. Amen. Anotenda paari. Kunani? Kuna rugwaro. Amen. Haanganyadzisi. Saka Daniel akazotaura nyaya yekunyadziswa ise kutadza kurohwa. Kuti kana ukatenda ukatadza kurohwa Mwari wakunyadziswa. Ukatenda ukatadza kutenga moto unzi wanyadziswa. Ukatenda ukatadza kuona basa unzi wanyadziswa. Zvikanzi Mwari hakunyadzisa zvinorei? Hallelujah. Verse chapter 12. Muprofita Daniel. Yakubakanga akarurama. Verse number 1. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka iye muchinda mukuru unorindira vanhu vako ipapo nguva yenjodika rapo isina kumbovapa yakadaro kubva pakumaruka kusvikira nguva iyo. Nenguva iyoyo vanhu vako vacharwirwa ivo vose vakanyorwa bhuku zvinovazhinji mukuru repasi vachasimuka maronda kubva mugurura. Amen. Vazhinji vareke mukuru repasi vachamuka. Vamwe vachamukira kuupenyu kusingaperi. Vamwe vachamukira kunyadziswa kusingaperi. Ani anotenda paari haakanyadziswe. Amen. Kuna kuti anotenda haindogena. Saka kunyadziswa kwenda kugena. Iwe mashoko anda kutaurwa zvakanaka aya. Hallelujah. But hatina diploma yekuzivuota. Anota Holy Spirit. College haitiso zvinhu zvinenyeperwe. Amen. University haitiso zvinhu. Jesu akati munyaradzi yemutsvene achatuma naBaba muzita rangu. Kana yauya kwamuri ndiye achakudzidzisai zvose. Hallelujah. Nokuti haakataure zvake asi achatora pane zvangu ekutaridzira izvo. Iye Holy Spirit John ndobva ataurawo akati kuzodzwa kwamakagamuchira kwaari kunogara mukati menyu ndiko kunokudzidzisai. Saka fana kuti mudzidziswe nemunhu kuzodza kwake sezvafuna kudzidzisai uchiri zvokwadi zvisati kuinema garai maari. Isaiah robva ati vana vakorose vachadzidziswa naMwari chapter 54 verse number 13. John chapter 6 verse 45. Jesu robva ati mumaprofita venyu vese makanyorwa kunzi vana vako vachadzidziswa nani? naMwari. Saka aporofita kuti ndini Mwari ndimutichai. Mwari ndimweya. Hallelujah. Amen. Saka hakuna anosiwa saMwari.
asimwe wamani. Yes. Let's go. Yeah. No question. Varumetera masoko amari. Atitaure zvinhu zvevanhu kana maungano eungano dzevanhu haakura ekumene. Panotoparidza Kristu akarohwa pamuchinjikwa. Saka satiparidze muchinjikwa. Kutogadzira chimuchinjikwa chinoisa muhuro wavo zvaroza. Hatiparidze muchinjikwa. Tinoparidza Kristu akarohwa pamuchinjikwa. Amen. Amen. Yes. Kuti mupiwe ruponeso. Hanzi munochengetwa nesimba raMwari guru nekutenda. Kuti mupiwe ruponeso. Izwa. Kuti mupiwe ruponeso.